Hi people. Tikubva kusvika izvozvi ungoti dzikuma 5 or 5 past 5 ndanokwasati so ndamboda kuzama kuti tivati tavati no hazvibasi kuti tivati because matwins anga kutofunga zvekuti vainde kunotanga kutoshandira kubasa ravo rekumadhaka tikanzi nana sekuraiwa since vanhu ava makavatora mukapuwa nasapo kuti endai navo kuplumtree, the best thing you can do is to go back with them to Sabuk in case of tomorrow. Because I'm not going to imimi vanhu timakandiuya kwandiri makati matwins afunga mbonona mhuri yavo kana kuti mhuri yematwins yati tinoda kuona hama dzedu. Saka pamakadzoka navo chitiudzai kuti chichakaitika, saka tanzi tinoenda navo takadai tiri vatatu, the trio kuvaperekedza kaizakadeta sati kuti vaperekedza ipapa asati avata kumba tasvika na 4 am. What happened and nekuzoti tichitanga kudzoka because husband wa my sister Joy arrived yesterday as well, and they have got a function in 2 hours. They should be somewhere. Asatavat last night tango swap at my steering. I'm looking like a zombie. So I'm gonna sleep the whole day today. Hopefully I'm not disturbed. Breakfast in bed. I don't even want to eat breakfast. I just wanna sleep. Yo. In this I don't go eat because takata challenge futhi ku-upload my video idachinetsa what because of the network, and ndakumanda kubata 1 hour 2 hours kana ungoto sokuti uri kungorarama uchienda. So what I need today is my sleep, nothing else, and wish you the best well at Dupute. And also I would like to thank all the Dupute family members who welcomed us, and we could have spent a night in Plumtree with the Dupute family, but unfortunately because of her program we had to come back early in the morning. We deserve an award. We deserve nyangwe $10 yedrink zvayo ngonzi oi. Aiwa tinoida inemera sika hayi ndinombaida vasikana $10 ishoma. A beggar is not a chooser. A beggar is not a chooser. $10 yekungonzi oi drink imbomwa iwo. I think apa pangu pakulo stop papa chest apa. You didn't sleep for 2 days. No, like for you 2 days takafamba atinambovata ndochokwadi. We're not even lying to you. Kuvata kwakuri kongoti utopepuka kurara hope rugare, kurara hope rugare. Tata kufamba tichimba gasi ndasingazivi kuti mumota munoimba because radio yakafa imba nhasi dzimbo dzose dzesavadha dzaimbwa vanhu vaviri vava vachimba vazviimbira from Bweru kusvika pamba. They were singing. Ini ndazama ngoda kudevera chimbo 1. Hear my sound, the sound of the vertebrates of the voice. It went away, it flew. Ndatoita masinus ipapo ona manje apa matwins anga kapodora. I hope tinosvika tinoonani vasabuku vachipa handi sabuku tosvika vabuda vakutongata mairans avo. The road is bad, my dear. The road is parodi yacho ine zvitsiga yose kuti unofanira kusakuriwa. Ndatomboti kuna sekuru makaipiwa sei rodhiyo iyo sambi yangu ingasabva stabilizer inobvunziwa zvokwadizvi. Ini ndingatodzokera neshoka zvenyu yaizika ya ndikuti sabhuti ngavashaiwa tinovawana but pada atora foni yake here ndine phone number. Ndasave chifoni yangu
Ukani phone number dzake. They're looking like zombies. I'm trying to open my eyes, but they're failing. Ijo zanga zanga jona na ila jani fungiza Ijo zanga zanga jona na ila jani fungiza Ijo zanga zanga jona na ila jani fungiza Ngala ngala ndiko kanyi keju Ngala ngala ndiko kanyi keju Ijo zanga zanga jona na ila jani fungiza Ijo zanga zanga jona na ila jani fungiza Ijo Ijo zanga zanga zana na ila jani fungiza Ngala ngala ndiko kanyi Ngala ngala ndiko kanyi Kosi tangu tivo tigaga da kuno vata tachiwanda kugwara neopi kubva muswata baya sata vata. So chandanyanya kuti tichidzoke nawo yekuti kuti mangwana tizodi ma misconceptions kana kuti zvinozofamba nemakausiwo. Saka imimi ndimwe takaona musi wekutanga sabhuku tamboti nambokauti kavashaya kozi tasvika makusenseni naye kubva kuplant takafamba zvakanaka ende musi wataivatsvaga makatibatsira kutsvaga matwins ndirawo mashoko ende nini sekuziva kwenyu hamundizivi nandikuzivi wakuchi3 nchikuonai saka handina chandingada kuti ndingada kutorera matwins kana kuti ndingagodokera matwins handiti takafamba zvakanaka tikandovatira mubulawayo kune hamawo dzedu tikazosangana nehama dzavava katoda kubva kuno tichinda kana kumabasa kana kuenda kuhama dzavo ina ndikwanise kuvasharira ndochekutanga papa takamaita mavhidhiyo acho ndichiovapa zvinhu zvavo takavapa tichiri kusati aenda nokuti vaida kupfeka zvimwe zvacho. Saka pari zvino ndombosiya matwins nemhaka yekuti ndoda kusiyira mhuri yavo avava matwins vaite zvavada kuita navo matwins uye matwins vachigasisa zvavada kugasisa nehama dzavo. Pane zvimwe zvokuti unogona kuda kuzozvimanikidzira zvinhu yeti kuda kuhama dzavo vane mumwe urongwa ava vane urongwa hwavo handina ndiuyi pakati pechi ipapo. Saka nangoti ndikuudzei sekuti imimiwo mamune shure kuti vakomana vagadzirwe pano kuitira futi machi mangwana ukazodai iwe wakazotora ukazoendesa kubasa uko ukazotora uyu ukazomaisa uku ukamutorewo ukamisa muzvikonyika ukamutorewo ukadai kasire kuya makuseni kune vasati vatanga kufamba nekuti munhu wese imi mamuripo ngoti aiwa vakauya mune musingachata vakauya namaichangambire vakauya nemumwe mukadzi wanga ane mota ndiye akavatora ipapo polisi neikavayaka mukadzi akavatora vakatoenda kuhama dzavo izvo matwinzi tamadzosa pano kuda vana kuda kugara pamba vatobuda kumuko wondosvika wochekekana chekana koko example vachekewa kana kuti kubheuka vari paembrace hakuna munhu unozombozvisiza kuti matwinzi takamadzosa ende anogona kukurambira papa mune mbudzi dzavo 3 hanzi mune 7 hanzi nini vakati mbudzi 7 kana muchitaura dzidzai kutaura chokwazuro wakazokangana kutaura dzakafa hanomozviva mapoto dzamushandisa mobvisa dzimwe moviga toda kutaura nechokwadi dzamushandisa moziva kuti mapuresi enyu tu moshandisa kuziva muchimasuka vanhu vacho vari kuzviba hamene zvavo